ndofunga muri kuzviziva kuti isusu Dreamers Media Team tiri South Africa. Pari zvino ndoda kuti mungoona vatinawo panapa vari kuzviitira vari kudya mari dzavo. Right. Egedzai kutanga haasi muimbi. Tanga nekukwazisa vanhu. Mozvizivisa munhu wega wega unenge uchizvipa introduction yako. Njengoba nalibona muli yeZimbabwe mina njengoba liyangazi ngothando intombazana yako class. Lapha mina vele ngiright angikholwa ukuthi kuphenduka ngivele ngingafuni wa enjoying here. Achibva kutaura Thando. Ngikwe another level. Gai ndikuratidze chikafu chiri kurohwa panapa. Tichibva pana Thando tasvika pana vakuru ava ndirovimba munovaziva. Kwazwai muri yeZimbabwe ndinoti kufara kwamuri. Tarirai zviri pano kwatiri kujoza pajoza apa. Ndofunga chikafu mukuchiona kudema muno matokwanisa matowe kuzotibatsira kudya kuti ta ipapo ndi musati maenda mukoma Franco ndoda one song kenyu. Ndikuimbira okay. Zvamwari hakuna chinoramba, hakuna chinokundisa, ukapfugama ukamunamata zvinhu zvose zvinokufambira. Angava mabhizinesi chaiwo, anokupa, angava magitare chaiwo, anokupa kugara zvakanaka, All right, mavanzwa mukoma Franco Slomo. Vamwe vanogona ngavasiri vaimbi vamwe mamanagers tokuda kuti musangane navo. Makadi muri yeZimbabwe ini ndoitwa Justin Caleb Godo extra kwazvo semanager. Keep supporting Sungura kuti ta. Tanga ine kambo. Mairozi we unepa muromo une udziye Boye mapanzi imimika ndiyo muziya wamanzi akuchera mbele komuta pane mbele zichera panapo zipajana so kempton back tutodambura regai tiende panext tinzwe Tanga ine kambo. Inini mina ndibozadza dama nenyama first. Manga musingadi kuti vana ndichiseva muto mukakwidza zvenyama. Zvinotodini vakomana gore rino ndori mama mveji. Tikunzwe muchitaura kuti zina basa ati. Aiwa munokazaka ndinoda. Kuno kutaka kuno kuti zvataidako ndizvo zvizvi. Nakati chaira foni muchiti munotidako totogara tiro yako kana kwenye muchiti dako. Tikunzwe mitara kuti zina basa ati ndizvo. Regai tiende mberi. Tiri kusangana ka. Manerui muri yeZimbabwe ndinoitwa Costas Godo. Ndinosapota Sungura Musambo wandinofarira. Nhasi ndafara zvakanyanyisa kusangana nevaimbi vazhinji vacho ndatotanga kuvaona nhasi. Ndanyanya kufara zvakare kusangana navo kuno kuGoli. Rambai muchisapota muchitsigirawo Musambo weSungura. Atenda zvikuru. Tanga ine kambo. Miro chipa. Kanyagu. Ushomeme. Aninyengerere nyama yenyu.
munyengerere ava ndokufara zvangu naika ndikunyengerera mazano ndikunyengerera ndingatadza kunyengererawo pane zvakanaka zvakadai izvo ndinova kufara ndichifara chaizvo zita ndinonzi Leroy Kamusena Lunga mukomana wekwasystem boys zesimoko chazezesa ya ndiri pano nhasi ndine vaimbi vese kwandiri vanin'ina vangu pamakore asi ndinovati vana mukoma vana tsano vana sekuru vana pamagitari saka ihama dzangu mabrother we are brothers Frango Dhaka Sugar Jacob Moyana sitese panapa ndaisingatarisire izvo zvakafanana neizvozvo kuti tingasangana zvinofunga takapedzera kuonana kuZimbabwe kumusha kwedu kare sapatwa nemakore anotopfuura kana 10 tisingakanganisi asi Mwari atisanganisa achitenda kuna mukoma Josh na amai Muhusha tinokutenda matipawo mukana kuti tinge tiri pano tichikwanisa kunge tichifara tichiita maprograms edu atatichiita kuno South Africa neDrumas Media ndoti rambai makadaro mukoma Neshamba naSister Tando please ndotenda murambe makadaro inangu hata zvakaona dangotaura rangu kuti wazvida here iwe wokuenda kuJoy unodarireiko nozvishoresa wazvida here iwe wokuenda kubhawa vana vako kumba uku vachidya nhoko dzezvironda vhidhiyo yacho vanhu vaibraya pana vatisi kubraya tabraya patiri kudya kwasara kunwa bara tinoda kunwa mvura nematirisi okay pari zvino pane vatumira mashoko ankoma muri sei Thomas Ndisengei hanzi muri apo Thomas hanzi shuga ave kutengesa mbewa kuChipinge hiwe zvikanzi zvakare naChelton Cowboy. Yes, I love Drumas Media. I see from Paris ari kuFrance uyu tasvika kuna vakuru vari pano Zimbabwe muri kuhero musha paJohannesburg. Ndini handisi muimbi, ndiri munhu anofarira magitari. Ndini promota wevakomana vamunoona umwe wacho avapo panapa. Totenda muri weZimbabwe sapotai Sungura. hanzi Mairos pane mumwe atumirawo zvakare meseji iyoyo Mari muri weZimbabwe Tanaka Musendo pano best lead guitarist muZimbabwe muye kana usingandiziva uzive Sungura Music. Mawadi muri weZimbabwe manhero akanaka ini ndafara zvikuru chaizvo pano zuva rangu rokutanga vokusangana musician akawanda ndava namakore akawanda. Inini zita rangu ndinonzi Tapuwa Shumba ndinobva kuMberengwa Mataga kumaEmeralds uku vanona maEmeralds ndokwatinobva kuMuzinda pano ndafara zvikuru kushangana namamusician zuva rangu inini ndinoshanda neKamusena Smoko Boys ndiriko kumanagement kwese tinosanganisa tiri pano nhasi tiri kufara inotenda zvikuru mamwe mamessages ari kusvika hanzi Drumas Media muri kugona basa kuFrango ava John zvikanzi naLaxon Sengu guys ndiri kukubatai ndiri paNamibia mandispa then Chiedza then Shelton hanzi izvo yes evidence mapinda zvikanzi Neshamba Thomas Ndisengei vanhu vaingonyepera shuga vakomana musadaro zvikanzi shuga wazvinzwa here hanzuva ingonyeperwa munhu ari muJoy kudai uya titaure newe zvikanzi vanhu elo mukoma Andrew ndeipi nevanji watching from Turkey mukoma Neshamba nditendaisi vanhu Trust Sharon Sugar ave kupi akaguma kumuona akugara kugweru. I love media rovai musambo knowledge katurura hanzi rovai smoko mukoma Leroy tokudai tokutsigirai keep the funning tarisai kampira pamberi nebasa Mr. Neshamba Olivia pamberi neSungura Music Drumas Media for support watching from Ireland tendais band as I love you kubva muchiri mutapi wenhau Mutare straight
autadanga mvura. Aha, uri wangu iwewe. Anyway, yo time comrade vanotibatira kamera vari paZimbabwe apa. Hands all done tavaona vakomana vanogona. Milton Marara muri sei Zimbabwe iri sei pa Johnny? Garikai Chikumbu sugar hands ava kudriver magonyeti. Drumas Media asi apa mazogona. Mukoma neshamba rambai makadaro. Rekedzai timbotaura nevari pano. Taurai sangana nemhuri yeZimbabwe. Hey, I'm very lucky to be the one who is going to conclude this. I'm the one who is going to finish off these things here. Are you the last one? Yeah, I'm the last one. It went this way and it's okay. Yeah, no fara zvakanyanyisa ndonzi Chakuma ndiri mwa Smoko Boys management yaNkoma Leroy. Ndafara kuti sangane pano eZimbabweans. Anna zvakawanda zvandoda kutaura pano. Koma sugar muri kudiwa kunoku. Garai pa. Anna zvakawanda zvandoda kutaura pano ndokumura kuti muwedzere volume ndozvandoku. Makuda kutsika mujive. Ndambokutaridzira kuti zvakamira sei. Ndokumura volume pa speaker. Volume paridiwa kutsikwa jive para. Ngakupuke maspeaker ngakupuke. Tiri kumbirisisawo. Mabva madzima. Uyaya stage. Uyaya pa stage. Vaimbi uyai kanai. Uyai. Leroy, Franco Slomo, Jacob Moyana. Franco Slomo versus Leroy Kapsena. Kunofiwa. Sugar uri kunzvenga hanzi tiimbire one song chimbodzorai volume hanzi imba sugar tiri kukuda hanzi roa Mairos kuti chiwo Mairos iwe unepa muromo Mairos plus witsinye pepe pambaka aite Jagede yela hanzi chimboti sugar ndo yatabva mukuita knowledge katurura hanzi usadzime atambe kani sando dzenyu mukoma neshamba
Mozilla the Great, Sungura ndizvo mukoma, batai basa vakomana. Frango pakutamba akaipa haperi, zvikanzi naSimba Moyo. Jacob Moyana munotidako, zvikanzi naMilton Marara, isai imwe nyama muhomwe ndozotora paairport masvika. Tendai sibana, hanzi injini yechitima Frango Dhaka, zvikanzi Nora Dube pane yapo, pane nyama pano. Moses Nyakabau, maswera sei mukoma Shumba neshamba, watching from Kempton Park, mukugona basa mukoma. Lakson Sengu, Moyana ngaarove munotidako, kana muchitidako kuti tibve kuno kuNamibia. Zvikanzi naAnyway Yotam, combination yaLeroy naFrango ndaifarira. Zvikanzi naMadhana Stole, farai zvenyu hama. Thomas Ndisenge Sugar ngaamboimba mbichana kani songwi iya inonzi zvandinoona handi zvaunoona. Ari kuuya live and direct. Rakadara. Zvandonamukoma kutaura zvirani musoro kwakashata. Ana sekuru ana hanzvadzi nevapfana ndo nyaya yacho. Bye bye. Go fire back in back by Jana so. Anzi na Clara Benedicto Makadiko mukoma, zvikanzi basa kumberi. Lau Makomo Liberty, kwazisai Frango uyo. Frango hanzi muhoro, hanzi anesishe mukoma neshamba. Sezvamukungonawo kuti anopenya kuti ta ipapa tiripo, asi Tuesday tiri vaZimbabwe futi tazodzoka futi August kuti ta. Mainzwa injini yechitima. Hanzi mukoma neshamba mauya kuSouth Africa here hongu, izvo zvitiri paCampton Park. Big T Chandida, Sugar ngaaimbi. Boy remkoma keep the fire burning. Mavis Elijah ndeipi? Ndokumbirawo kuona Sugar ndomufara, handisati ndambomuona face yake. Love Makomo, hanzi muripi kuCampton Park? Pajanazo ndo face yacho live and direct. Sugar face live and direct from Campton Park. Mairosi une utsinye iwe. Wiri ndoviziju. Pakaipa. Hanzi ndokumbirawo kuona. Alright, Charity Wara, hanzi muripi muCampton Park? Lau Makomo pakamera chete. Frango ndilibero. Rangarirai munema Andrew neshamba, tikukuona ina Frango uyo tiri paCape Town. Lakson Frango ngaamborwa 1 minute gurajena. Frango 1 minute gurajena. Zvikanzi naLove Makomo, munondidhonzera tambo mukoma. Chokwadi here. Yes. Gurajena wapedza nyika dzose uchindifambira. Wanarireiko mwana wamai? Iyo. Chitobva maya mudance floor vanhu.
hanzi shuga akabatwa nemadrinks. hanzi shuga akabatwa nemadrinks. zvanzi nalavhu ndafara zvangu zvaita. Lavhu makomo hanzi kutaura hakuna kunaka. Shuga akabatwa nemadrinks. Ane suishe chikono zvakanzi good kana mauya netisheti yangu here. Aiwa munoziva mudega mudiwe makgs akawanda handina. Moses Nyakabau hanzi Jacob Moyana uyo ane voice rakanaka plus magitari anogona. Problem kuimba zvinyadzikani. Music yake inonetsa kuteerera pane vabereki. Hanzi naClara muri papi konhaimi paKempton Park? Ndiri paBenoni apa. Zvikanzi Moses Nyakabau Franco Daka injini yechitima wotamboyo. Patience zvikanzi Franco Slomo Power ndombozama kutamba but wakanyanya. Zvikanzi naClara Franco haangaperi zvekumhanya pamadhensi apa. Milton Shuga vahuranga vamwe vachihurangirira kuno. naLibert Franco ngaandikwazisewo uyo naLibert. Mukoma neshamba gadzirirai cameraman. zviri sei sando dzako kuti saregedze uramba wachindipusha bhosi iwewe ndokuita kuti ndiite sindiwane pawo kuita sei kuita chiringe nzira ndimi mafanzi wacho ndimi varungu kuti hanzi Leroy ambotiroerawo handinyengerere ndoda kutotamba iko zvino. Ndafara mukoma nekuya kuno kuSouth Africa. Mukoma Taruinga ngawambosiya je vaimbe je. Muri yeZimbabwe ndangoda kuti ndikuratidzei vamwe vaimbi vatinavo. Nekuti nhasi ndinozviziva kuti kwese kwamuri munotidako ndosaka tinawo mukoma Jacob Moyana. Asi chisingaperi chinoshura. Ndangoti tingokwazisana mongogara maziva mamwe emaprograms ari kuuya paDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Muudzewo kavamwe, daidzai vamwe, musha weDrumas uyu ukure. Thank you guys. Ndakukusiyai muchiona majive volume. Patience uri kubvunza opa kana ndichienda kuJoy hafambe neni, saka ndosaka asipo.
muziki wete wachawane rudalewe fara inakofara sesitarago iwo muziki wete wachawane mbaro zingapele fara inakofara sesitarago iwo muziki wete wachawane mbaro zingapele